tiri kunzwa nyaya yekuti munhu aitodhiraivha ari mukadzi, but nhasi kuri kunzi murume ndiye anga ari papi pasiyeri. Murume uyu mukadzi wacho aimudzidzisa kuita sei kudhiraivha, ndiye akabva abuda murodhi achitsika vana. Munhu anga akadhakwa kawo. Mapurisa aripo panguva yakaitika tsaona chaiyo dei mapurisa akaita basa nemazvo, vakangosvika pasipoti. Munhu anga ari pasiyeri vanga vasingambotadza kumuidentify kuti ndiye munhu anga ari pasiyeri. Vanhu havafanirwi kudanana vari mumotikari nyangwe yakamira. Kuuraya munhu ingozi zvatinonyatsoziva tese. Hakuna kana family inotolerata nonsense zakadaro. Nonsense remains nonsense. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Munyaya yakarwadza Zimbabwe yese, vana vatanhatu vakarohwa nemotikari, vashanu vavo vakarasikirwa neupenyu, umwe chete kutaura kuno ari muchipatara. Nhasi uno tiri kumarinda kwanga kuchiradzikwa vatatu vevana ava, vaviri vakaradzikwa nezuro. Nekuda kwekuoma kwepasi, mushina wakachera wakakwanisa kuchera makuva maviri, izvo zvakaita kuti vana vaviri vavigwe nezuro, nhasi vatatu vachizoradzikwa. Tataura nevagari vomubhindura, tataura neumwe wevadzidzisi vaidzidzisa pachikoro chevana vatatu vavigwa nhasi. Vana ava there were 5, but isusu pana patauya takamirira chikoro because 3 of them vabva pachikoro pedu. I'm a teacher pachikoro ipapo. Saka tine vatiri kuradzika nhasi ndeve pachikoro pedu, that's Rainman Primary. Tinari grade 3, tinari grade 5, ne1 wachanga ari candidate yedu yanga ichitonyora, tamuradzika futi ipapa. But above all, vese vari 5 they are relatives. Vaibva kwagogo vakaenda kwasekuru, vabva kwasekuru vakati takunotenga, bavarohwa vese vari 5. 3 died on the spot, so we had vamwe 2 vakafa paarrival yokuchipatara. Takanzwa kuti isusu vana vakanga vari vatanhatu. Exactly. Umwe izvezvi zvari muchipatara. Zvichira kuti vari vatanhatu kudaro vakanga vari hama nehama. Yes, vari 6 kudaro vese ihama. 5 ndo vakatisiya, 1 ndiye akapona, ndiye ari kuchipatara. Imhuri yakadaro. Chiitiko ichi chakusiyai muri papi vanhu vemubhindura? Tikuona kuti upenyu hwevana vadiki hwarasika. Isusu Bhindura as a community nesu sevadzidzisi tabatikana isoro feshoko mubhindura. Chinhu chisati chakamboitika, nyatsotarisai maeji atorwa. Tinoti vadiki ndo vachati we were looking forward for my president, for teachers, for doctors, from these young ones, but vatorwa vari vadiki. Ndo pakunyanya kuti bata eji yacho yaenda vana vedu vadiki. Isusu patai nature as my teachers, tai nature vatungamiriri vedu vemangwana, but tavatorerwa vari vadiki. Ndo pari kunyanya kutirwadza chiitiko chacho. On top vari same family, we feel for the family kuti vari kuzvigamuchira sei kana isu as teachers zvichitirwadza pakadai. Saka as Bhindura as a whole is still a shock. Bhindura tese tichiri mushoko. Tinoona isusu kuti nyaya dzetsaona tiri kutorerwa upenyu, vanhu vazhinji vanobva vaparara nguva imwe chete. Chii chamungade kutaura edha kuvatyairi vemota kana kuti kune vanoita zvemutemo? Takada kutarisa rodhi iri kuclaima malives akawanda. Vemitemo vane pati yavo yatotarisira kuti vaite. Boss wakada kuona we are not giving them blame, but pempamwe pavari kuregerera vanhu vedu poita sesu as drivers tine negligence. Madriver emazuva ano we think kuti speed ndo kudriver. Vari kuwanza speed because if you look at this incident pane nyaya overspeeding. Saka mukada kuona nenyaya overspeeding ndo yakonzeresa, iri kukonzeresa, and drinking and driving inenge yatiwedzere munyika yekwedu. Vanhu vachakoshesa kuti doro nedriving azvibatani. But makada kunoti this generation, it's all about beer and drinking, beer and driving at the same time. Vari kucombine. Of which ndinoona law yedu yaita pakurerutsa. Vanhu vakuita zvavanoda, like the young drivers. They are doing what they want mu road. Mutemo weparoad wamboitwa kutaitena mbichana pareduce drinking and driving. Ndofunga wekwedu tingararame zviri nani sezvinoita dzimwe nyika. Ndapi mashoko amuda kusiyira kune mhuri yarasikirwa? Kune vemhuri tinoti kutonga ndekwaMwari.
isu tiri vanhu hatigoni kunyaradza, asi tinoti dai Mwari avanyaradza vari ivo, asi vakadzokera isu tinovanyaradza neshoko tichiti hanzi whatever happens in our lives it happens for a reason. Hatizivi kuti sei Mwari vakatendera kuti zviitike, zvine muono, because mbemberi kunanzi pakafamba mbozi yandakawana Mwari. Pane vamwe vapenyerwa kuburikidza nevana ava, zvichirwadza munyama, asi ngavazoti Mwari vanavo. Isu sevanhu hatigoni kunyaradza, asi iye mbune wega akatisika ndiye anogona kuvanyaradza chete. Saka tongoti ngavacheme vane tariro, vatarise kuna Mwari chete, vasatarise kuti isu vanhu tinovanyaradza sei. Anogona kuvanyaradza ndiMwari chete. Inini ndakazvinzwa, ndaiva ndabuda pamba, pakaenda vana ndaiva ndiripo vachitobuda pamba ndakagara. Ndazoenda kunotengesa, ndopa ndakafonerwa nchinzi kune vana vaita accident kuroad. Ndobva ndafona kumba ndikati vana vaita accident ndevapi? Akatanga kundiudza akanditi vana veuniversity. Ndobva ndagara panga ndakagara. Ndobva ndazofonerwa kechipiri, ndobva ndanzi vana vaita accident ndeve kumba kwenyu. Noku Mabheka afa, Rachel Saidi afa, naMaka pavana ava 5 apa. Ndakaradza kubatikana panguva idzodzo, munhu achindiudza. Ndakazobva kwandaiva ndiri ndichisvika pamba, ndanzi vakundiudza ambuya vaichengeta vana, zvikanzi vana vashaika vana 5 madefu. 1 ndiye akwara, ari kupi? Ari kuchipatara. Ndipo ndakatanga kungopressure shuwa vanhu vaita sei, asi ndakazogutsikana razuva ramangwana. Makakwanisa kuenda here pakaitikira vana ava tsaona? Kuti makasvika vatotakurwa vaenda? Aiwa, inini pakaitikira vana tsaona apa handina kusvika, nokuti ndanga ndisiri pamba. Ndakazoenda ramangwana pakaya mapurisa achida kutora statement yemunhu akanga atsika mwana, ndopandakaenda. Chii chamungade kutaura imimi kuvatyairi? Tiri kuona kuti njodzi dzemumugwagwa dziri kusiya upenyu hwaparadzwa saizvozvo izvi. Ini chandingakurudzira hangu kutaura kuvachaira ndechekuti vachairi kana vachidhiraivha motikari ngavasadhiraivha vakadhakwa, uye ngavareduce speed yavo pakufamba murodhi dzinofambwa nevana. Ndo chinhu chandiri kukurudzira kuti ngavadzikise speed dzavo kana vachifamba mumugwagwa. Murodhi maifamba nevana umu itori rodhi yemumugwagwa here, kana kuti mota iyi yakatevera vana vari kunze kwemugwagwa? Mota yakabva kusaidhi kwayaiva iri ikaenda kune saidhi raiva nevana, yakatotera vana kubuda mumugwagwa ikateera vana, yakarova vana negotsi. Vana vaienda uko, mota yaibva kwebva yangonorova vana vangu vachifamba musaidhi merodhi. Tataura nemudzidzisi aidzidzisa umwe wevana ava, ati zvinhu zvinorwadza kuti upenyu hwevana avo vavanenge vachigadzirira, vachidzidzisa, vachiti remangwana ravo rwademburirwa panzira. Taizivana, tainge takatojairana zvakatonyanya, zuva nguva hombe tinenge tiinavo. Saka inini ndiri parent waAshley Mabheka, ndiri mudzidzisi waAshley Mabheka. Kangari kamwana kangori sweet kanongoda attention zvokutoti Friday yavazoita accident kaingonetsa kachingonetsa ndikoti Ashley dzikama ndanogarapo, but vana ende ndirotorwadziwa because inenge yanga itove way yekundioneka nayo. Saka tikabatikana zvakanyanya, and the whole class vana vakatozonge vakutongouya even kunhamo kwacho ikoko usina kuvati vaende, tikazongona vana vazara because the whole class takabatikana. Tiri kurwadziwa zvakanyanya, tiri kurwadziwa. Chii chamungade kutaura pamusoro pevatyairi, nekuti pari kubuda kunge zviri kunzi mutyairi patsaona iyi ndiye ane mhosva? Veduwe, panyaya yevatyairi tinobatikana zvikuru. Tichitarisira kuti ivo sevaberekiwo vanofanira kuonawo kuti vana ndo vari very precious, zvokuti vaite sei vangovewo careful pavanofamba ipapo. Takarwadziwa Boston kuti vana vedu vaitofambira kusaidhi chaiko, but tsaona zvoti hatichatoziva titovaudza kuti vana vave cautious kusvika papi, because pazvatinoudza kuti itai the right thing yakati varongosangana netsaona. Saka ngavarege kuchidaro, especially for vana vadiki ava tinobatikana zvakanyanya, because ndo basa redu ende tinenge taane bhondi navo vana ivava tiri kubatikana. Ndarwadziwa hangu pavanhu vashaikirwa nevana. Ini ndirisawirawo masaidhi maviri.
tinovigirana mukugarisana kwedu. Asi ndakangorwadziwa hangu nekuvana vakashaya pamwe chete vari 5. Rufu haro kutonga kwaMwari, asi kutonga kwacho kunorwadza kwaitika pakati pevana. Tinongokumbirawo zvedu vanombotaurawo maredhiyo vaya vanobatsira vombobatsirawo kuti tione kuti chii chakonzeresa kuti Mwari vatore vana 5 nguva imwe chete. Tinokumbirawo kana pane vanobatsirawo vombobatsirawo tione kuti chii chakonzeresa dambudziko iri. Tinenge tichirwadziwa kuti neeji yevana vamwe vanga vachinyorawo grade 7 vamwe vaifanira kunge vachibatsirawo mukurarama wachitawo zvimwe zvinhu, asi wongoona mwana wako ngonzi vese vafa pamwe chete. Zvinorwadza. Nemwana asarawo 1 ari kuchipatara vanokwanisa kubatsirawo kuti ave nekubatsirikana, anzi akatyoka gumbo neroko kuti abatsirikanewo kuti arapwewo zvakanaka, nekuti padambudziko rakadai rinouya usina kana chekubata. Saka vanobatsirawo nge vachibatsirawo mhuri iyoyi kunyaradzawo. Amai vamwe wacho ndova nemwana mumwe ashaya nemumwe 1 ari kuchipatara, kwanisawo kuvabatsirawo kurapisawo mwana iye. Tanzwa isusu kunzi vanava vese vakanga vari hama nehama, vakanga vatobva pambuya vachienda kwasekuru. Vese hama nehama, mumwe wacho mwana wemwanasikana wepapo, mumwe mwana wemwanakomana wepapo, mumwe muzukuru, ambuya veipapo, mwana womunin'ina wavo nemwana wehanzvadzi yavo. Vese vana vanga vauya kuna ambuya vese. Semunhu anenge achibatawo vana zvakanaka, vana vanofarira kwavanobatwa zvakanaka. Asi Mwari arwadzisa nemafiro azoitika. Mumwe munhu haazogutsikana nokuti maona vamwe vazopatsanura kuti ngatichemere kwedu. Anenge arwadziwa kuti ko chii chakonzera kuti vana vedu vafe pamwe chete. Saka zvino chida vabatsiri kuti vakwanise kuti moyo yevanhu iende pamwe chete, nekuti kutopatsanurana ikoko kutorwadziwa kupi ikoko. Zvichireva kuti vavigwa pano nhasi vanga vachichemerwa mupamba pamwe chete. Vaifanira kuchemerwa pamwe chete. Hanzvadzi yaambuya veapa nemunin'ina wavo achemera kwake ega vari 2. Ndo vainzi vakaradzwa nezuro manheru, kanzi kuma 7 dzemanheru. Tisati tuziva tangonzotanza vakaradzikwa manheru, tanga tisingazivi unotanga tiri kukanzuru, ivo vanga vachichemera kumayadhi. Saka ndo chiitiko chacho chaitikawo chakadaro. Imimi muchinzwa vanhu vachitsanangura vari kuti tsaona iyi zvakafamba sei? Tsaona hanzi vana vaibva kwavaibva uko, motikari iweyo yaibvawo kwayaita sei kwayaibva. Saka mota indoironzi vana vanga vari right musaidhi mavo, asi mota ndo yakabuda musaidhi. Zvikunzi murume uyu mukadzi wacho aimudzidzisa kuita sei kudhiraivha, ndiye akabva abuda murodhi achitsika vana. Ndo matsananguriro zviri kuitwa. Zvichireva kuti mutyari akatsika vana munhu aitodzidzira. Munhu aidzidzira hanzi vaibva here, hanzi ku10 missed call kumafaro here. Saka vanhu kana varara wachinwawo havo unogona kumuka uchiri wakadhakwawo. Saka zvinokonzeresa kuti uite tsaona nokuti iwe unenge uchiri nehopi. Chii chamungade kutaura pamusoro pevatyairi, nekuti tiri kuona kuti isusu tsaona dziri kutitorera upenyu? Ini chandinoda kutaura pane vachairi, kana uchiona kuti iwe wakadhakwa kana kuti nyama dzako hadzinoita zvakanaka, zviri nani kusiya kudhiraivha, nekuti wakuuraya vamwe vana vasina mhosva. Nekuti mwana kana achifamba anenge achingoti munhu ari murodhi ndofunga ari right, nekuti munhu ari kudhiraivha. Iwe unenge une zvinenge zvichikubata zvinokanganisa vana. Saka tinongokumbira vachairi, wakaona kuti ini ndiri kunzwa ngemazisa angu aya ndine hope, kana kuti nyama yangu yakaneta, zviri nani kana kutsvaga mumwe munhu anokubatsira kudhiraivha pane kunge uchizoparadza mhuri senzira iyoyi. Zvinorwadza. Ko kune vemutemo chii chamunofunga kuti chingaitwe kana kuri kuti mhosva iri pamunhu ndiye akonzeresa rufu rwevari, kunge zvaitika pano kuti kana iri mhosva yemunhu yakonzera rufu rwevana vashanu? Zvakuenderana nekuti vemutemo wacho vanotonga sei. Vanofanira kungotongawo kuti zvinhu zvisarambe zvichiitika, vanhu vatye kuti vakaita mhosva dzakadai dzavanopiwawo mutengo wakaomarara, nekuti vanhu vanenge vachirwadziwa nekafiro kanenge kachiita mhuri. Ndo zvandiye ndichingokumbirawo hangu nyika yedu kune vanotonga veVID vanoita nezverodhiwo. Ina handiziva hangu kuti zvinofamba sei, asi ndichingokumbira kuti vana vanenge vachifambawo murodhi vadzivirirewo vana. Vana vanorasikawo murodhi pakufamba, nevana vanofarisawo vachiita sei. Asi iwo ndiwo mukuru, unofanira kunge uchengetedza vana murodhi semachengetedzero aunoita vana kana uri kumba. Ndo zvandiye ndichingokumbirawo hangu inini. Sasawira, makakwanisa kusvika here pakaitikira vana ava tsaona? Makasvikapo here? Inini pakaitika vana tsaona ndina kusvika, nekuti kwanga kwaendawo vamwe. Ndakasvikawo ndichinyaradzawo vanga vari pamba. Tikatongozvinzwawo kuma4 vanhu pavamboenda kuhospital vachinyatsogutsikana kuti ndizvo. Pandakasvikawo pamusha ndakakwanisa kungosvika ndichinyaradza masawiri angu anga aripo, kuti ngotambira ndiMwari aronga zvipi izvozvi, ndichivanyaradzawo kuti chemai netariro, ende chemai muchiziva kuti mune mumwe mwana ari kurwara ari kuchipatara. Ndo manyaradziro andaivaita kusvikawo muzuva ranhasi. Tataura nababa veumwe wemwana uyo akanga achinyora rugwaro rwake rwegrade 7.
mwana wekwamabheka. Baba varwadziwa vakati izvozvi akatombonyora mamwe. Ukama hwawo ngangori family imwe chete, but pafamily pambani wangu one nini ari muning'ina wakapangoti mukoma na waingoti vanhu vaisirana ndo mashara akaita kuti first born yake wese vari 5 kudaro. Saka wamwa wechi5 pakufa kwavo wakaita 2 awa ndo ana amai nini. Saka pakaipa mada. Chii chamuda kutaura semubereki? Tinoziva kuti kana tsaona imwe inokonzereswa nemotikari asi imwe inokonzereswa nemunhu. Chamungade kutaura imimi kune vemutemo? Ini changa ndichikumbira ndichoti kuti mwana wangu inini ndinyaradzwe ronda randasara naro inini. Ndachitarisira kuti munhu akaita izvi kana anga ari Mwari aita hake kuda kwake, asi handifunge kuti ndiMwari bai zvakaitika apa izvi. Saka ndachitarisirawo kuti wemutemo kana achikwanisa kumboti ndogona kunyaradzwa ronda randasara naro ndonyatsozwa kuti zvishuwa mwana wangu ndikubva kumuviga zvishuwa, asi ndikurwadziwa zvokuti ndotadza kuziva ndotaura nditi chii. Saka ndachitarisira kuti wemutemo wakwanisa kungoti munhu akatsika mwana wangu akwanisewo zvaanokwanisawo, kana achikwanisa kubhadhara obhadharawo zvokuti ndonyatsozwa kuti mwana wangu anga ari mhandara ini musikana. Ndachitarisira kuti achiri kuenda chikoro anga ari grade 7 angatonyora mamwe esa 2 days idzodzi ndo dzaasina kunyora nezuro nanhasi mwana wangu akusisina. Saka ndotadza chii chamudota pamusoro pevatyairi? Tiri kunzwa kunzi vamwe vari kuti imhosva yemutyairi. Imhosva yemuchairi. Anonzi muchairi uyu anga akadhakwa bhozi patakasvikawo kana paposto pai takatoonawo pamba nemaMT emakeni anga aripo, anga tori nehwawa maMT ayo anga angoripo ipapo tota munhu anga akadhakwa kawo. Saka ndotonyatsoona kuti ukakusi kuti munhu zvangoitikawo akatotadza kuchaira nokuti munhu anga atobvawo kwari kubva akatodhakwa. Ndozvakazoita kuti arowe wana wedu. Tataura nemurume atiye akaona zvinhu izvi zvichiitika nekuti akapesana nemotikari iyi. Akaona munhu akanga achityaira motikari ari mudzimai, asi iko zvino pari kubuda pachinzi murume ndiye akanga ari mutyairi. Chinhu chinokatyamadza because kubva inini ndichiberekwa kusvika pandava ipapa napo handisati ndambosangana nacho. Saka chinhu chinorwadza sechinhu chisati chamboitika mubhindura munomu, kuti panguva imwe chete pamusha mumwe chete panoita mitumbi 5 inoshayika zuva rimwe chete. Saka chinhu chinokatyamadza, chinorwadza, uyezve kupinda muhana kana pamoyo chinotora nguva. Nyangwe chikapinda chinotora futi nguva kuti chibude. Saka munhu wese paari mudunhu imo muno machifi chipadze vakabatikana, takabatikana kusvika pekupedzisira. Kutaura kwanga kuchiita vamwe vari kuti mutyairi ane mhosva hombe patsaona iyi. Imimi chii chamungade kutaura panyaya yevatyairi, uye imi makanzwa kuti zvii zvakaitika nemutyairi? Inini hazisi zvokuti ndakanzwa because zvakaitika nchiona. Mutyairi aibva kusaidi kweMount Darwin because irodhi inobva mubhindura ichienda kuMount Darwin. Saka aibva nesaidi rekuMount Darwin just 900 meters from Mount Darwin turn off, from Harare Road to Mount Darwin turn off, about 900 meters if I'm not mistaken. Just 100 meters after police turn off. So iye aibva kuMount Darwin ari left side kunowandwa kunenge kuine vatyairi. Mutyairi aityaira panguva iyoyo anga ari mukadzi, tisingazive kuti ndiye aifanira kunge ari mutyairi here, but aityaira ipapo akanga ari mukadzi. Vana vaifambira kudivi rerudyi vachibva at the same time kusaidi kweMount Darwin, kana tichibva kuMount Darwin vachipinda mutauni sevanhu vakanga vachinzi vanga vatumwa. Saka mota yakangotsika kunze kwerodhi nokubva yatobuda yakananga kurudyi kwakanga kuine vana. Yakatotanga yapotsa vamwe mai vakanga vari vakobvu, ndo vaifanira kutanga vakarohwa nemotokari, ndokubva yazoenda ichigera vana, because ininoona kanchangobva mukupesana nemota iyoyo ndaibva kubhindura side. Saka
vana vakarohwa vari 6 panguva imwe chete, mota ichibva yanodonha, mavhiri achibva aenda mudenga. Ndokubva pafa vana 5 panguva imwe chete iyoyo. 1 ndokubva akuwara akatyoka ruoko negumbu, kusanganisira nemukadzi aidhiraivha uyo akakuwara, patisina kuzonyatsoona kuti paakakuwara ndepapi, but akaenda kuchipatara. Murume ndiye akasara ipapo watinonzwa kuti muchengetedzi werisununguko kurudzira kuti masoja. So ndiye akasara akanga avapo ipapo. Surprise wo nhasi tiri kunzwa kuti ndiye akanga achidhiraivha. But nemakore angu andinawo mashoma handingatadze kuziva kuti uyu murume uyu mukadzi nyangwe iye zvinezvi kupfeka kwangofanana kuti tese taakupfeka mabhurugwa. Handingatadze kuziva kuti uyu mukadzi kana kuti uyu murume. Ndakanga ndichitoona kuti uyu mukadzi uyu murume. Inini ndakaona kuti aityaira panguva iyoyo akanga ari mukadzi. Mota yaifamba zvakaita sei? Nekuti tinoziva kuti kana uchifamba nespidi ine mwero zvaizokwanisa kunge zvakaitika here mutikiro zvakaita kana spidi yakanga iine mwero? Zvinhu izvozvo zviri paviri, regai ndizvitaure ndichidai. Kana usiri mutyairi wemotokari iwewe anoziva kutyaira mota, nyangwe mota ikafamba nespidi iri pa 2 km/h, unogona kutadza kuikontrora nechikodzero chokuti unenge usingazive kuti inokontrorwa sei. Then kozoita nyaya yekuti unogona kunge uri mutyairi chaiye iwewe, but uchifamba nespidi inova isiriyo panguva yainenge ichifanirwa kunge ichifambwa nayo. So inini maonero andakaita panguva iyoyo, mafambiro aiita motokari iyoyo, dai akanga ari mutyairi chaiye anogona kutyaira mota, aifanirwa kunge akaziva zvokuita nemota yake isina kutsika vana. But maonero andakaita ndeyekuti munhu yakanga haasi mutyairi wemotokari zvachose. Uyezve ndaitoona ngevanhu vaiva vari pasvitsa tsveni kana kuti vaitova murudo. Unoziva kuti ukanakirwa nerudo chaizvo unogona kutokangamwa zvimwe zvinhu zvese kuti zviriko panyika. So vanhu vakanga vari murudo, ndo maonero andakaita. Asi handisi kuti mukadzi akanga asiri dhiraivha chikonzera handizivi kuti akanga asiri dhiraivha. Unogona kuva dhiraivha, but kana uchinge wasvika pachinhu chinonzi rudo unogona kukangamwa zvimwe zvese ukazviona sezvinhu zvisina kunaka. Muchinzwa imimi matauriro amuri kuita kuti vanhu vakanga vaitanga vari mudo, asi makunzwa murume nemukadzi here vakanga vari mumotikari vakaroorana? Handigoni kutaura because pachivanhu chedu panyaya yekuroorana ndo vanhu vanenge vakabvisirana pfuma. So vanhu ava vanogona kunge vaigara vese kana kuti vanhu vakanga vangotoranawo panguva ipi, asi vari vanhu vakuti vanenge vachidanana. Zvakangofanana nokuti murume anogona kugara kuUK mukadzi achigara kumunomu, ivo vakaroorana. Vanhu ivo vanonzi vari murume nemukadzi. Kweta nyaya yokuti mutemo wedu isusu muno muZimbabwe ndokuti ukangodanana nemunhu kwemazuva anokwana ita 7 days maakutotarisirwa kunzi maamurume nemukadzi. Saka vanhu vatakanga tisingazive kuti vakanga vane nguva yakareba sei. But chatiri kuziva nekuona kwandakaita inini ndechekuti vanhu ava vakanga vari murudo. Nekuzonzwa vamwe vachitaurawo vanenge vakanga vava neruzivo rwatisingagone kuisa pa100% kuti zvavari kutaura ichokwadi. Zvinonzi akanga ari munin'ina kana kuti amainini wemukadzi kana kuti mwana wehanzvadzi yemukadzi. Saka hatizoziva kuti uchokwadi hwacho ndehwei, ende vakawanda vanozenge vakutaura kuti mwana uyu akanga ari under age. Masvika tsaona yakaitika mumaziso menyu sekutaura kwamaita, vana vatsikwa, chii chamakasvika muchiona imimi pakatsikirwa vana? Takaona mitumbi yevanhu vakafa vanodudzira kuti ndo vana ivava, nekubheuka kwemotokari. Tambonzwa vamwe vangachiti pakaonekwa zvinhu zvairatidza kuti zvinhu zvinodhaka, doro rakanga riripo ipapo. Imi makaonawo here zvinhu izvozvo? No, inini handina kuona chaitaridza kuti pane chinhu chinodhaka chakanga chiri ipapo. Ndoda kutaura zvandakaona nemaziso angu. Handisi kuti avo vari kutaura kuti pakanga paine zvinodhaka vari wrong ba. Vanogona kuva chokwadi nokuti maziso avo anenge akaona zvinhu zvinodhaka. And handigoni kutaura kuti doro kana kuti chii kana kuti chii, because zvinodhaka zvazvinezvi zvakawandisa. Kune zvimwe zvandisingazive kuti izvi zvinodhaka. Zvakangofanana nenyaya yatakunzwa kunzi mapamba chaiyo ane imwe chemical inodhaka. But isitenge chaona kuti mapamba anozoziva kuti zviro anodhaka ndiye munhu anozviziva kuti anodhaka. Chii chamuri kuda kutaura kumhuri yakashayikirwa nevana uyewo nenyika nekuvatyairi nevanoita zvemutemo?
Ndinoda kutanga kutenda baba vaMnangagwa nemusangano weZANU-PF nehurumende yavanotungamirira nebasa hombe ravakaita kana kuti ravari kuita vaine chinangwa chevision 2030 kuti hakuna anofanirwa kusara kumashure. Pavakanzwa chiitiko ichi havana kutora nguva, vakabva vangoita chiporipotyo kumhanya kunonyaradza mhuri yasangana nechiitiko chakafanana naichochi. Vakava norubatsiro rwese kubva pakutanga kunosvikira pakupedzisira kwezuva rinonzi ranhasi, kubva muchikafu, transport, magumbeze ekuti vanhu vachengetedzeke zvakanaka. Ndosaka muri kuona Doves iri pano hazvigone kuitwa nemunhu nje ari mumwe chete. Zvinhu zvakatopindira hurumende, vaminista vakange varipo, resident minister nemunyori mukuru wemuhofisi yemutungamiriri wenyika akasarudza kudhiraivha kubva kuHarare muhofisi yavo akauya kunoku kudhaga irori iri riri kupfumbuka iri, takatogara naye pasi. Saka chinhu chandinoda kutenda kuna baba vaMnangagwa nehurumende yavo kuti dai varamba vakadaro vasadzokere kumashure, vasazviitire mhuri iyoyi chete, vazviitire mhuri dzakawanda. Asi risiri tsika kana kuti murawo watikati tikade kuramba tichivatenda muchinhu ichocho chiri kukonzereswa nevanhu vapenyu vanenge vachiudzwa vachiva mastabhoni mumugwagwa. So ndiri kuti inini kuvatyairi vedzimotokari vari kufamba munzira ngavarangarire kuti mune chinhu chinonzi mhuka, mune chinhu chinonzi vanhu, mune zvinhu zvakasiyana siyana zvakatsikwa naMwari vakaisa munzvimbo yavo Mwari kuti iyi nzvimbo yangu. Zvemarodhi nekudii idzi hwauchenjeri hwedu isusu kuti tikwanise kuwana mekufamba namo tichiisa chimwe nechimwe papozisheni yacho. But kune chinhu chinonzi mhuka chisingagone kutaura kuti shamwari nenguva dza12 o'clock ndiri kudarika naipapo. Chinodarika naipapo ukaparadza upenyu hwevanhu kana uri driver anoignora kana kuti asingateerere mutemo womumugwagwa, kana kuti uri driver asingagone kuisa chimwe nechimwe panzvimbo yacho. Because kana tikanga tichitaura nyaya yekudanana kwevanhu, vanhu havafanirwi kudanana vari mumotikari nyangwe yakamira. Because mukudanana munoitika zvakawanda wanda. Munhu anogona kungoguma giya rovha rabva, handbrake yobva, motokari yobva yatokunguruka yonoparadza zvinhu zvakawanda. Kazhinji kana vanhu vachitaura kuti vanhu ava vairatidza kuti vari murudo, zvizhinji zvinoitika. Dzimwe nguva kushandisa maoko uchibata mudiwa wako, pamwe vaitsvodana, pamwe vaitarisana. Imimi makaonei chiratidza kuti vanhu ava vari murudo? Inini chakanditaridza kuti vanhu ava vakanga vari murudo, because panguva yandakapesana navo vaidudzira kuti vanhu vaitaura kazhinji vachiisa pfungwa dzavo pakutarisana, because vaitarisana. Mukutarisana ikoko isusu muchivanhu chedu akashoma kuti nditaure ndakakupira igotsi, ndinowanza kutotaura ndakatarisana nevende ndichikanda maoko. Saka zvinhu izvozvo mukupesana kwandakaita navo ndakaona sevanhu vaitarisana zvakanyanya. Saka zvakandipa mucherechedzo wekuti ndive nemurangariro kuti vanhu vakanga vari musvitsa tsvena. Taona kuti vana vakashayika vashanu, mungatitsanangurire here kuti mavigirwo avo afamba sei? Nhasi tapana patanzwa kuti pari kuvigwa vamwe vakavigwa nesoro, mungatsanangurire ipapo? Sekutaura kwandamboita kuti nanga ndiri kutenda baba vaMnangagwa nanhasi ndichiri kwamba ndichivatenda. Mukuvigwa kwevana munozviziva kuti chinonzi rufu chinotakura zvinhu zvakanaka nezvinhu zvakaipa. Mune zvimhinga idzo zvinowanika imomo, nechidokwa chakanga chine hurumende kana kuti chine hurumende kuti vana ivo vanofanirwa kuchengetedzwa murunyararo, vozorora murunyararo, mhuri yosara ine runyararo. Vakanga vaine tarisiro yekuti tinofanirwa kuvaviga nenguva. So taifanirwa kunge takavaviga nezuro kubva na2 o'clock zvichienda mberi kunosvikira 5 o'clock. Semutemo wechivanhu chedu kuti munhu haafanirwi kuzovigwa kuseri kwa6 o'clock kana usiku. So pakaitika chiitiko chokuti mudziyo wauya wekuti pacherwe pasi, because zvazvinezvi mvura yakanaya shoma, saka pasi apa pakaoma, pakatoti manikidzira kuti patouya mushini wekuti uchere. Saka panguva yawaichera wakasvika panguva yekuita breakdown. So replacement yebreakdown yakatora nguva kuti paripreswe. So pakazoripreswa ndokubva kwakwanisa kuti pacherwe makuva anokwana kuita 2 anova ndiwo akazovigwa vanhu nezuro. Mutemo unobva wati makuva haafanirwi kurara asina kuvharwa. Saka ndo zvakakonzeresa kuti vavigwe, ndokubva pazopedziswa kucherwa nhasi mamwe makuva 3 ndokubva vavigwa. Plus vehukamo futi rimwe side vakanga vasati vawirirana. Munozviziva kuti chivanhu chedu kana pakanga paitika chiitiko ichi tinotarisira kuti panofanirwa kuva nekuwirirana kwevanhu, nokuti kune upenyu after ichi chiitiko chaitika ichi. So vanhu vakanga vasati vawirirana.
kunosvikirana nhasi izvozvo havasati vaita sei vawirirana. Zvatiri kuramba tichingoda kuti tikurudzire kuti hama idzodzo kana dziri kuzvinzwa ngadzitsvage hama dzevanhu vakaitira chiitiko ichi vayanane navo. Nyangwe uyo hama yavo iri mukati meusungwa kurangwa uku hakurambidzwe, anofanirwa kuti arangwe kuitira kuti mangwana azoziva kuti zvinhu zviri kufamba sei. Muri kureva kuti mutyairi kana kuti ari kuti ndiye aityaira anova murume izvozvi zvari muusungwa? Yes, ari kuzviti wacho ndiye aityaira, because kana inini ndakataura kuti aityaira ndinhengi, ipo paine munhu ari kutaura kuti inini ndini ndaityaira, zvoreva kuti iye ari kuzviti ndini ndaityaira iyeyo anogona kunge aine rudo rwaMwari, nyangwe Jesu chayakarohwa rikwe dama wani. So iye anogona kunge akaita tsitsi dzokuti aiwa regai ndinunuroyo ndipinde hangu inini muusungwa. Ndoatotaura nhasi kuti iyeye ari mukati meusungwa iyeyo ari kurangwa. Izvo hazvina kumboipa zvokurangwa chikonzero mupenyu, asi ava vatofa havachawanika zvachose. Hama dzacho idzodzo dziri kunze dzakafanira kuti dziuye dziyanane nevava vamwe vavavo kuitira kuti upenyu hurambe huchingopfuurira, because pasi panotaura, mudzimi inotaura. Kana ivo vanoona nemaziso vakafunga kuti vakachenjera, asi mudzimi inotaura. Umwe ati anokatyaira kuti chivindi cherudzii chekuti munhu akanga asingatyairi ndiye oti inini ndini ndaityaira, ndini ndauraya vana. Ya, ini ndiri mugari munombindura. Vana ava vanogara kunext ward neward yandinogara ini. Munhu ataishanda naye ndibaba vavo. Mushure mekunge vana ava vasangana netsaona yavakasangana nayo, munhu akakwanisa kuona zvichiitika, mukomana wamabhotaura naye chitati ndiye akandifonera, ishamwari yangu, tinoshanda tese timaprograms akawanda emaviki atinoita tese, achindiudza kuti hama yedu yasangana netsaona yakadai, vana vake vaita sei, varohwa nemota vakafira pasipoti. Zvakandibata. Munguva yaitotaura neni iye pachake anga asingatogoni kunyatsotaura. Saka pane mumwe munhu akazondisira meseji achiti vana vaMabheka varohwa nemota vaita accident. Pandakazotanga kunyatsobatisisa kuti chitati anga aida kuzama kutaura kuti kudii, because panguva yacho iyoyo anga asingatogoni kunyatsotaura. Airatidza kuti pfungwa dzake dzinogona kunge dzatovhiringika nezvaaona zvichiita sei, zvichiti anga akatobatikana. Makakwanisa kusvika here pakaitikira vana ava tsaona vasati vatakurwa? Panguva yacho handina kukwanisa kusvikapo, ndanga ndiri kubasa. Kuti semunhu watinoshandidzana naye Mabheka, tinoshanda naye makawanda, matinoita maprograms nemayupi. Zvakandibata manheru acho ndabva kubasa ndokubva ndazoenda tikasangana naye chitati tikaenda kumba unobata maoko. Tingada kunzwa kuti imimi munofunga kuti vemutemo vanofanira kuita sei, nekuda kuti tikuona kuti tsaona zhinji dzacho dzinonzi dzinokonzerwa nevanhu. Ya, mukatarisa nguva zhinji tine nyaya dzakawanda dziri kuitika munyika. Dzimwe dzacho dzekuti mukatoda kudzitsvaga kuti nyaya iyi yakazofamba sei, munotobatikana. Let's take for instance, tine nyaya yemwana akaita pamwiri ane 8 years. Izvezvo tikada kunotsvaga kuti nyaya iyi yakafamba sei ikaenda nekupi, munogona kutosvika kumupurisa ari kuita nyaya mukashayiwa mhinduro. Handiti zvakangofanana neipapa nhasi. Tiri kunzwa nyaya yekuti munhu aitodhiraivha ari mukadzi, but nhasi kuri kunzi murume ndiye anga ari papi pasiyering. Mapurisa aripo panguva yakaitika tsaona chaiyo, dei mapurisa akaita basa nemazvo, vakangosvika pasipoti, munhu anga ari pasiyering vanga vasingambotadza kumuidentify kuti ndiye munhu anga ari pasiyering. Mota yaita accident, mune vanhu mukati vakuwarira imomo, mobuda hwana asina kukwara, iwo bvoenda pasiyering uona pane blood, paine munhu akuwara. Handiti pasiti repasiyering paine blood, paine munhu akuwara, but mabuda mumwe munhu asina kukwara. Handiti obva taura kuti ndinda ndiri pasiti unogochirudi. Can you justify that? Kuti munhu asina kukwara, asina kana scratch, ari kutaura ndinda ndiri pasiti, but pamota mabuda munhu akuwara, pasiti radhiraivha pane blood riri kuratidza kuti pakuwarira chi, pakuwarira munhu. Hazvingatorere mapurisa nguva kuidentify kuti anga ari pasiyering ndiani. Chiri kutoitika ndichototi kana riri level recorruption kune vanhu vanoita nezvemutemo rinenge rasvika palevel yatisingachakwanisiwo isusu sepublic kukontrola, but tichiti vari kumusoro tioneiwo. Zvangofanana nenyaya yandabva notaura nezvayo yemwana akamitiswa aine 8 years. Chiitiko ichi ndofunga chakanzwiwa nemunhu wese, but izvezvi ndikakutsvagira mai vemwana kuti nyaya yemwana wenyu yakafamba sei, hapana chaunotaura chinobatika. Vanenge vachingonzi musi wakati pachaitwa zvakati, musi mapepas akazoenda newekwakati,
ukatoendawo kumupurisa ari kuita nyaya anogona kusvika chero dhoketi racho chiri shayo. Saka izvi zvinongoratidza kuti pane mukana wekuti zvimwe zvinhu zvinogona kuitika futi panyaya yakaita seipi seiyoyi, kuti mumwe munhu anogona kungokavhirira uye zvindi zvake zvokutaura kuti ndini ndandiri pasteering ndini ndakauraya vana ndizve kuuraya munhu ingozi zvatinonyatsoziva tese. Hakuna kana family inotolerata nonsense dzakadaro. Nonsense remains nonsense. Simple. Hakuna zvinhu zvake zvinotaura kuti ndini ndandiri pasteering ndezve. Who knows? Pamwe unoziva kuti inini am well connected. Mangwana nhasi nekuda kuti chiri kupisa ndini ndiri mumujeri. After 2-3 days vanhu vangonyarara nezvazvo. I can find my way out. Zvinhu zvatoita se zvatopera. But hazvisiri izvo zvatinotarisira munyika yakaita seno. Tichitarisira kuti vemutemo vaishande basa sezvazviri kana paitika chituo chakadai. Ndo zvinogona kuita chete kuti vari kunze vane imwe behavior yakada kufanana neyo vadzidze kubva pachituo chakaita sechipi sechichi. Hakuna chinofadza kuti unofirwa nevana 3. I know Mabeka. Munhu aitofa nguva zhinji kana asiri kubasa waimuona ine vana vake. Kuratidza kuti mubereki angane ndibaba vanga vane hanya nevana vavo. Kuona baba vanokwanisa kufamba nevana vavo pavari vachienda kana kumashops vachidzoka. Mubereki ane hanya nevana vake. Ari kutora nguva yekudzidza vana vake nekuti ivo vanavo vadzidzwa kubva pari. Nhasi ungomukonzi tata vana zvato ndomamirira zvatoita. Tinonyaradzana vemachechi vanouya shoko rikaverengwa pakaverengwa magwaro akaita sei, but kudoka kwezuva ranhasi Mabeka atosvika paachatsamira pilo ari 1. That demon who is hunting iye nemudzimai wake zvaitika zvese zvichasvika pazvichadzoka zvichamubata ende zvichamutorera nguva kuti zvibve maari. At the end of the day vemutemo vobva vatadza kuita basa nemazvo. Munona hatinosara tisina pekumira semhuri yeZimbabwe. Zvinenge zvakuita zifi muchero munhu anoti inini ndine influence yandinayo munyika anokwanisa kuita zvaanoita. At the end of the day ungozoendera kwaanoenda achitoenjoya life yake while mamwe mafamilies achiita sei achishungurudzika. Vazhinjiwo vatataura navo vachema-chema pamusoro pemugwagwa iwowo wavari kuti rodhi iyoyo inototyisa. Vari kuchikumbira kuti dai wakwanisa kuiswa zvinoita kuti vanhu vari kutyaira vave vanoreduce speed, vachikumbira kuti paiswe mahampu, vachiti hakazi kekutanga kuti paitike tsaona yakadai pane imwe yakamboitika ikasiya futi yauraya vamwe vanhu. Zvakandibata hangu nezvakaitika kuti vana 5 zvakandorwadza zvisingaiti kuti ungoti katsaona tichiri tudiki ndo generation yacho yemangwana. Zvakandorwadza zvisingaiti. Chii chamunoda kutaura pamusoro pevatyairi nekuti tikuona kuti iyi tsaona yaikwanisa kunge yakadziviririka dai munhu akatyaira nemazvo? Madhiraivha ngaasafamba akadhakwa. Kuti wakafamba wakadhakwa unozokonzeresa accident munzira dzedu idzi. Sei muri kuti madhiraivha ngaasafamba akadhakwa? Pane umbowo here kuti munhu aityaira uye vakanga vakadhakwa? Kungotaura kungotiwo kuti kuitira kuti vamwe mangwana. Isusu tandorubva umbo uripo kuti mamabhiyazi tikazoona mutara anga arasike tazoona kuti aiona vaima. Isusu tisama zake dzemufi tarirubva itonobhora richene taitofara usikati asikerozoriona ruparara kusoro svika kuumba sokunza kuti uzozosika tikati isusu saka challenge yatiparira here ndowana kuti siye zvakadai zvatorwadzisire zvisatogara navana ndizvisekurwana maigara nevana mainge mapedzisira kuona kutaura navo kana kuvaona ndakapedza kutaura navo ari nezuro manheru ndisaka navo ndobva kuti kuva arombodzura kudzokera kuti kuva nhasi nditobva kubasa sedherero rotamba cherero handazobvira zvoona futi. Rodhi mungati rodhi iri tinoziva pana mwana kuti rodhi kai iri busy stereki munoitika tsaona. Rodhi inototyisa here kuti makatokatya maro kuti nhai pakadaiswa pangaitike zvakadai? Inototyisa because highway. Rodhi yafaniswa mahambo iwo kutangira patinofanira kuita kuenda. Edharweni. Svika kuzasi unomboitika matsaona yafaniswa mahambo. Kuti uwane mayadi. Dzimba zake dzinotodzimba. Dzimba. Saka vakaitirwa mahambo vanozijusa apanyanye mahambo apa ngambotoona asi zvakatokumbirawo ngezvakaitwa paagora papai amunenge makangozvionerawo wanawo pakapfikirwa bus stop
afunga 30 meters haya yakakurisa pane bus stop. Vanofana kungoisa mahambo kuti bus stop ongoita sei hambo vhoda sei odropa speed nyanya mahambo ipa vakatsika padhuze nehambo vana ende vana vanga vari ku right side kwavo chekuti proof iripo ndoti vanhu vairwa mabhiazi magwarana takazoyaona magwarana. Mutauro munoziva pane tikatsaona mutauro tinotaura zvakawanda asi tsaona yagara iripo mumigwagwa nekuda kwechikonzero nezvinoti tichipinda mubhindura tichibva Harare takunanga Mount Darwin kusvika kubridge after Masawi Plaza andika tinofanira kuisa mahambo bhozi tinosangana nemota dzinenge dzichimhanya zvikuru tine vamwe vanodhiraivha wakadhakwa saka taikumbirawo chikumbiro chokuti tingoisirawo mahambo ndo chikumbiro chedu nekuti highway ipapo ndo pandokwanisa kuti taure bhozi tine dzimwe dzimba kuma urban saka tinokumbira mahambo bhozi trimside so tinoona isusu kuti rufu rwabata nyika yese nekuda kwekuti vana ava vadiki uye tachisvika pano tatanzwa kuti ihama nehama. Ichokwadi ihama nehama nedzimwe hama dzabva kurefu dzatisingazive dzakwanisa kuti kuita kuti ticheme imhuri yedu seZimbabwe. Saka vana vese vari 5 zvinorwadza zvikuru. Tikutodzimbiwa nanhasi ende tinotorangarira zuva rakaitika chiitiko ichochi ende hatimbofa takachikanganwa. Tinotenda handina zvakawanda zvokutaura. Panyaya especially yeroad first paroad yedu ipapo pada kugadziriswa kuitira kuti parege kumhanya especially kubva toti pashowground tichisvika kupfuura pachanaka pa area yese iyoye inofanira ine mahamps irege kumhanya because itsaona ndichitarisa haisi yega pane imwe yakamboitika takusvika pabhuse panapa tichibva paMount Flats iyo imwe yakatongoitika yakarasirwa vanhu vana muroad iyo same road iyo pakatofanana nenge 3 passport saka road iyo dai pabvira pagadziriswa pakareka kuti pakango yakangosiwa yakadaro tinoona tinogona kuona zvimwe zvakadarika ipapo. Chii chamuri kuda kutaura imimi nekuti nhasi uno upenyu hwevana vadiki hwagurisirwa panzira? Apa pakatiomei kuti zvizorwadza zviri ndonatoti deep cut zvinorwadzisise kusvika zvokuti zvinorwadza munhu wese iye hazvina kuti hanzi ndiani nyangwe mumwe munhu atonzwa kana pamhepo chachaiyo asi angonzwa chiitiko chachaita nekuona paTV zvotomurwadza kutodarika futi isusu vamwe titoripo paposition yake especially vamwe futi kana vana vechikoro vachena vabyake nezuro vakauya asi vakasvika mabhodha asati auya vabva vadzokera nhasi vatadza kusvika panapa vana nenhau kuti vari kunyora asi vana vava ndototadza kuti vakazoda kuti zvichekwa marekodzi avo vatodisturbika zvakanyanya kubva pazuva razvaitika kutariswa masubject avaita paitika izvi avanyora ivo atodisturbika zvisingatomboiti zvokuti vana ava da vakachikwanisa kuti vave necounseling yavanofanira kupiwa kuti vange vanoita zvicomfortable because ndotoziva kuti zvakatodhakwa kuvana ivavo zvakatodhakwa zvakanyanya. Nyaya zhinji dzatinoita pano paDestiny TV dzimwe dzinokwanisa kunge dzakakupotsai. Musapfuurwe nechirongwa Destiny Blitz chamunoigirwa Natasha icho chinobata mahighlights enyaya dzatinenge taita pano paDestiny TV.